Masquerade say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuepa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takigira nyaya kupisa, nyaya kunetsa, nyaya budiswa na veteran and political activists wa Blessed Geza avo. Vari pamberi pekukampeina vachiopoza kutonga kwa President Emerson aMnangagwa neattempt yavada kuita yekuextenda his tenure beyond 2028. Vabuda vaBlessed Geza vachitaura ivo vachiti famu ravo rakareidwa negroup of masuspected ZANU-PF supporters musi weThursday manheru. Pane statement rabudiswa navaGeza paX account yavo. Vabuda vachitaura ivo vachiti approximately 30 vanhu vakasvika pafamu pavo vari mumatrucks anokwana kuita iwo maviri. According to vaGeza, zviri kunzi matrucks aya akaonekwa achicheka perimeter fence, akapwanya mawindow nekupwanya main doors emba yavo muZimbabwe. Azvinomira mushe vaGeza vabuda vachitaura ivo vachiti suspect kuti vaziyambi pamwe chete na MP Polite Kambamura na Councillor Freedom Matawa hanzi ndo vari behind this muZimbabwe. vaGeza vabuda vachitaura ivo vachiti havasi kuzovhunduka zvinhu zvakadai, and describe this incident as kindergarten politics. Chinzi havazovhunduke zvinhu zvakadaro muZimbabwe. Nyaya iyi yabudiswa neZim-I muZimbabwe. Zim-I yabuda ichitaura ichiti war veteran and political activist Blessed Geza, who has been at the forefront of a campaign opposing President Emerson aMnangagwa's alleged attempt to extend his tenure beyond 2028, has revealed that his farm was raided by a group of suspected ZANU-PF supporters on Thursday night. In a statement posted on his X account, Geza detailed the harrowing experience, indicating that a group of approximately 30 individuals arrived at his farm in 2 trucks. According to Geza, the thugs violently breached the property, cutting through the perimeter fence, smashing windows, and breaking doors at the main house. Fellow Zimbabwe, I want to report to you that a group of about 30 thugs using 2 trucks stormed my farm last night, cut the perimeter fence, broke doors, and smashed all window panes on the main house. I strongly suspect they are ZANU-PF sent thugs spoiling for a fight with me, Geza wrote in his post. Geza, who has been vocal in his opposition to what he perceives as Mnangagwa's unconstitutional attempt to remain in power, expressed his belief that the raid was politically motivated. He named several ZANU-PF figures whom he suspected are behind the attack, including Legal Ziyambi, MP Polite Kambamura, and Councillor Freedom Matawa. I strongly believe Legal Ziyambi, MP Polite Kambamura, and Councillor Freedom Matawa are behind this. I will not be intimidated by kindergartens. Time for action is now. Watch out, Geza stated, vowing not to be silenced by what he described as kindergartens or political intimidation. The attack on Geza's farm comes amid growing political tensions in Zimbabwe as Mnangagwa's administration faces increasing opposition, with critics accusing the government of undermining the country's constitution and seeking to extend presidential term limits. Geza's outspoken criticism and activism against these perceived threats to democracy have made him a target of what he believes are politically motivated attacks. The raid has sparked concern about the rising political violence in Zimbabwe, with many questioning the government's role in fostering such actions. Geza's resolve to continue his fight for constitutional integrity and his refusal to be intimidated by the attacks signal his commitment to his cause despite the mounting pressure. Ndo mabuditsiro aitwa nyaya iyi muZimbabwe neZim-I. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi, tikudziwe zvamuri kufunga mucomment section. Zvakare mune imwe nyaya yemurunzi waMnangagwa hanzi vachibatsirana naOincube hanzi vatora matano panyaya yaGeza. Hanzi they now want to abduct and kill family members aGeza muZimbabwe. Tingaziva kuti nyaya yechokwadi here kana kuti Masquerade say Abuda on his ex-endo achitaura iye achiti Owen Muda Ncube is currently
in a meeting where they are planning with CIO to abduct and kill Geza's close family members as well as war veterans leaders from Matebeleland. This morning, aMnangagwa said do whatever needs to be done as quickly as possible. Nababudi chaitwa nyana nepa maskwera sei inofunga murungona iyo post yapostwa irapo na maskwera sei tinazoti nyaya chokwadere kana kuti azvinomira mushe muri Zimbabwe ndafunga takaona mukadzi waGeza achitorwa ni ma-CID law and order achi-interrogatwa achibvunzwa kuti Geza aripilo achibvunzwa location yaGeza zvinopera mushe muri Zimbabwe ndo mamiriro akaita nyaya iyi kutaura kwatiri kuita alai waGeza uyo anonzi Guilford Gomwe akadzimwa paZANU-PF kumba kwake kuri kunzi kwa wani kwakuchiparadzwa anofunga pane video ratakuigira ratinozokuradzai apo imba yake yapwazwa zvakare nemota yanga iri panze muri Zimbabwe zvinomira mushe zvokunzi Mnangagwa is after munhu wese ari kupokana naye muri Zimbabwe. Ndafunga zimu ayabuditsa nyaya Guilford Gomwe vachitaura ivo vachiti a top colleague of war veteran Blessed Geza's, Guilford Gomwe's home was last night reportedly vandalized. I have just received information that my house in Zimba has been vandalized. All the glasses have been smashed and the vehicle parked there also smashed around 12 midnight. Gomwe, who was recently fired from ZANU-PF with Blessed Geza, said. This follows a recent threat from ZANU-PF provincial chairperson Mary Muliswa, who once said to me, Gomwe wapinda mukano meshumba. He added. Further details were not available at the time of this happening. Mary Muliswa was reached for comment and she said Guilford Gomwe is a liar and is very good at creating stories, Simba. I met him, I have never communicated with him, neither have I threatened him. I have not received the report above at all. You should know better, she added. Ane 5 dzinotambidzana moto zvakanaka wese aamboshora baba Geza azviite especially uchigara muZimbabwe muno. Aiwa unoshora Geza kuti waitwa sei? Ungarambe keke wechidandowe amuzviona kupi izvozvo zvaita sei? Unless kana uri chituta ndowe zvatiri kuona vafana vana mupfekana zvituta ndowe. Chatiri kuona hedu paground pano patiri isitogara muvanhu kasi kunzwa mahwinda ari kutededzera pabasa pangwa. Vanhu vamirira Geza varume kana mazogara vanhu vamirira Geza hazvina kutombomira zvakanaka, vanonokerwa. Saka we just feel inspired zvedu. Unoona kuti Geta kana tichifa hedu naGeza wacho tifesu. Geza kana akati ari kutiisa mumvura tisiyei nababa wedu tiende mumvura medu ndibaba wedu. Kana akati unotisiya mumatope Geza it is well. Tinopinda mudope imomo tonyura murudo, hatitomboridza kana mhere, tinonyura tichifara nekuti tinenge tichiteera mutungamiri wedu, our God sent leader, our icon, our legend, our freedom fighter. Ndo ma-freedom fighters wokuti unoona munhu ari munhu mupfumi asachirwira vanhu vasina chavanacho, uda chii chimwe chayo unozodei? That's a leader. Vangani varombo vakanyarara mudzimba dzavo vasinei nazvo zvenhamo dzedu. Geza kana akanotisiya musuweji, varume musambotipe sipo netauro, tisiyei takadaro, tiomerere makoko esuweji iwayo takadaro, tonhuwa. Don't worry. Geza akanotisiya mumapere, eidza tichabvanzurana nemapere oro tichadyiwa zvedu, hatiridze mhere. Chinhu ichi takazvipira ichi 31 March ibvuserire. Vanhu vakangomirira ngunzi sa musamboone kunyarara kwakaita vanhu. Isi tiri muvanhu, tosera nevanhu, different people of all walks of life tikuswera navo. Varume ukataura nyaya yaGeza vanhu vese kana vanga vachifamba vanomira vokutarisa.
wosekerera. That's how it is. Kana mamuchitaura muri pamuri munhu wese anotongopindira munyaya yacho motokurukura. Vanhu vakamirira baba Geza. Takamirirazve zvikuru zvinobva hwedza. The star is shining from the east. Nyeredzi yakateerwa nevachenjeri iya pazvarwa Jesu yapenya zvakare paZimbabwe panjanjapa. Mutungamiri wouya, kwete mutongi. Haiwa, mutongi wakaenda. Mutongi achibva kuri kuuya mutungamiri General Chiwenga achida asingade is going to lead us, not rule us. Chagadzira nyika yedu naChiwenga. Shinda mberi. Baba Geza tinovafira.